Patava pamwe munyika yeZimbabwe pava kutotyisa kuchonekwa kunzi there are two hostile factions of the ruling party ZANU-PF ari kuonekwa kunzi ari kuedzana masimba. Azvipere moshe VP Kosano Chiwenga panguva ino waratidza kuti vanodiwa nevanhu. At the same time mutungamiri wenyika nedivi rakewo anoratidza kuti there are some people who are supporting his bid to attain vision 2030. Zarapina mashoko anomuda panguva ino. A comment inoitwa ne1 of VP Kosano Chiwenga lieutenants achisupportawo faction yaanoundastanda kuti it is the rightful faction. Ingange panguva ino chiprosida nekutungamira nyika yeZimbabwe ndova subscribe like on the bell icon. Makomechi anobudanyira chiti anoposta VP Kosano Chiwenga murikona kubudanyira chiti too big to be stopped by a mere bill which is written by ink. Chiwenga muhombe pazvimabill zvavo izvo chero vakaita bill number 50 uyo anopinda chete. His Excellency ED vakataura kuti General Chiwenga saved my life more than twice. He is a lifesaver and His Excellency shall save Zimbabwe. Do madevelopments anobuda panguva ino achitaurwa naIsaac Makwamichi achisapota VP Kosano Chiwenga. Tunze mafunguro enyu mari kudi pamusoro pechitiko ichi. Kapinda comment section medu dzafunguro enyu. Subscribe or like up on the bell icon.